sekuru. Sacha. Ani Sekuru, nikuwa sekuru. Daurara ini. Aiwa zaidi semna nungu chika iwe. Sekuru. Nguwa dzikapura zvizvo. Nguwa ndodzei kwatiri kuenda. Aiwa ndakudzokera unorara. Ndikuenda kopa ndodzei kwatiri kuenda manimi ha. Aiwa ndikuza kwatiri kuenda manchiko nemi nasekuru. Aiwa. Andina basa noti usiku mani muri kuendesa kupi ndodzei kwatiri kuenda. Uzoti nguwa. Uzoti nguwa. Matundu ndiziva. Nesekuru tsuro kanai. Ndese kumanikidzana iri kunde kupirwa muri kwandendeza munokuchiite sei. Ndikapata kudariwa uite zvinhu chaizvo. Ndochipedze basa riri panapa. Nakuita hariperi tokuramba kutsipika kwacho kunoperi. Unoti upenyu hwakanaka unongouya wega. Upenyu hwakanaka unoshandira moto. Tikadarikidza nguva zvazvinoita katikaedziva zvifaro. Vazvibata? Tinozodzoka tane nyadziso nayo. Saka mhiko yatakuisa pano uku kutsipika kwatiri kuita pano pamusha. Nekuti ndaona kuti pano pauda kunetsa pano. Zvizhinji zvandiri kuedza kuita pano asi zviri kungoramba zvingofukunurwa zvichiita sei. Pachiita umwe anodzoka achiita seari kunyuma. Asi ini kana ndatsamwa ndo zvandinoita izvi. Ndasvika pakuti rege tichidyara pano. Tichidyara vanhu pano. Zvatiri kuita pano tiri kutodyara vanhu. Waona kuti auya pamuti uyu. Upenyu hwevanhu ivavo utori mukati memuti wauri kuona muti uyu takutosiya upenyu hwavo. Zvatichada kuita nemuti uyu ndozvichaitika. Tikaita zvatinenge tada tikaudambura tawana ropa. Wazvibata? Chakakosha kwatiri tiri kuda karopa. Handisi tiri kuti tikaona ropa zvinhu zvaita. Saka ndora ndiri kuti tikatizadzikidze muzuva ranhasi tikasungirira vanhu vedu tikatiya pano watada kudonhedza takukwanisa kuita sei? Kudonhedza. Asi Stephen musamudonhedze namai vake nekuti vanhu vakanaka. Aiwa usatya. Bata hako muswe. Bata muswe usatye zvako. Tichafamba nawo muswewo pasina muswewo hatikwanisi kuti tidane katransport yedu inofamba nayo. Transport kuenda kupi futi ndakuda kurara ini sekuru tsuro. Aiwa tatopedza usatya zvako. Transport kuenda kupi kona usiku unowu. Tatopedza usatya. Kumalawi usiku wanhasi. Kumalawi. Wakambosvika kumalawi pasina 10 minutes here? Kufamba nemajiki. Kana aiwa sekuru tsuro ndisi. Aiwa ndiri kufamba nemajiki. Ndatoona iwega rega ndikugashidze masimba eushaka. Nyama iri kutononoka izvozvi. Vamwe vari kufamba nayo nyama tiri pano izvi. Tichiswera tichidzungaira nekuda kwako iwe. Ndipapo ananga ichidzikama. Muchadenga hamutyise. Imhepo kuwanda chete. Asi Steve audaro. Zvaunotaura kuti wobva namama panapa inini kutonge muri kuita zvekunditsiza asi pane chandakakanganisa. Chamari handa kuzokutaurira ka. Pazoita emergency. Munhu watozofonerwa kunzi mombe yavo yakatyoka gumbo kumusho. Saka tori mahwani zvatoita zveemergency zvekutongomanya manya. Hakusi kuti ndachikuavoida kana kuti chai. Ungade wangu ndiudza kuti pesi mama vako enda. Panoita ngemoita zvekuti werere makusenseni Steve ipapo wandibva ndimbode kunyepera. Ngari emergency sha zvangotika zveemergency mbojika ndinongo nenzara iwe. Kana ndatondoza appetite yacho kana mazai acho handitata madiki. Peace kana. Ndakutongotemura aiwa kana. Samari munhu dzasenda zveemergency. Aiwa kana aiwa Mbona wadrinki kana nene. Kubva ndiramira kudaro handishiko na. Kana shamwari kana paine iripo ndudze. Uri kubata gepi racho. Hakunotanga waramwa kana episi. Handiti kutaura here. Ndingati chii zvangu mushoriwo. But ndiri serious newe unotoziva kuti bhobho zvokudaro. Zvane maronda zvakutozozvona kana wangofunga ungondirowo kupepa tindi izvozvo. But you know what I know is what I'm sure of is I'm here to stay. I'm not going anywhere. Come thunder, come rain. Zvakaoma. Aspira singo. Wasikira sei ugari? Aspira ngoera. Kukuchaisa ero? Kwete nasi Sunday zvemukoma. Nasi Sunday zviya. Kutokanganwa kana. Ndoma turusika. Alright. Ndamboenda kuofu nasi. Ngoti kana wangu atikunzwanana saka handina hangu atinonyanya kuinda nasa. Tichazokudo zvema round 2 minutes. Saka wangu skwera kachiro hako basa kana.
kuita overtime ere munozotibhadhara ere muigona ere rege yaovertime ka ungoitawo sepamba pako panapa. Oh yeah, mukoma kunze kwachera kwaane msikana asikaziva kuti ngoiseka kuti msikana komunoita nenyadzi mukoma mutoto zvemabhebhi ere tisikati zvemabhebhi basi tinge chidambozamoka ngotoka ndikagogogara ere vanhu vechirume aiwa zvizobuda unoida ngotsvaka kuti kana dai tikangonzwanana mamusi tinozomutsawo musha wedu plus munhu wemurume wangazogara wega azvizobudi kusira wahumburukwa zaridzwi dete rinongodiwo padhuze komuna ikomo murumewo zvikononadzirana nzira drive out kani mungazvigona here zvangu ini zvakaoma otherwise wakatirongerei iko kaweekenda inini hangu zvandinoita manje kana iri sunday so just relaxing sezvo nditori pamastress zvangu nenhau iyoyo ngoti mukomaka inini nhau iyo kungoti zvinhu zvatota ngoti angosanganisa ndatombosha ndokuzivisa isini saka muchitondoona ndamboda kuti ndibude ndisati ndakuzivisai but sekutozongokonai mamuri pamvuri kudai amen ndikatora cheya ndikotora cheya munhu akachena ende micheka yacho haizodiba matinozofamba muwanhu nditoda kuzotaurira nechimongo chako chikazokona une tsvina manje apa kwakutotira gara ndisimati sekuti kuchira kuzotsvetsva vamwe zveuya ndichinei nazvo izvi mukati ndinombonyengerero here mutadza kugadzirisa ndiri padhimandi vanombozoziva here vamwe vacho vanofunga ndine pangu kaungazine penyu kanyeye kuchena vanofunga ndine pangu zemukoma nhau yandava ndiri kutaura mukoma pane nhau iri kundishungurudza inopedza ndarota madeko masura rotaope hanzi ini mukoma ameno kurota muchitambudzika zvisikaiti inini muri kushungurudziwa nenyoka iri kumagumbezi iri mumachira nyoka iyo handi matambura zvisikaiti makopa andinetsa zvisikaiti ende nyoka iyo yanga iri hombe kuti nditi anakonda hope dzenyoka dzotyisa ende zvibva zvazvodaro iwe unotaura kuti warota ndine nyoka ndiri magumbezi nyoka machira chaimo nyoka ndikutaura huru chachadzo nziya kuti ndikati shato iduku waundityisa anakonda chaidzo kuroterwa nyoka tichikura isusuka ndatozoto kwanza waroterwa nyoka soka inenge tori mhepo yakaipa chaiko kutoti kana iri mhepo ka ini chazondishungurudza ndinge ndazoita muono wandaita ndiri nyoka iyi kai yandonozotango sekuti yaitango fesi kwaita kwapisi musoro wayo wazondoita musoro iwe ndikutaura idi chairo nyaya yapisi yapinda papipa ndikutaura hangu kuti ndashaishika kungotaura upe dzangu izi ndowafanadza kuti anzi nyoka yewe yacho iko newewe aiwa kana dziri nyaya dzapisa ndomboda kunzi wachifanira kugora nyoko zvautora izvozvo hope dzako dzinenge dzakugadzira chiko newewe udagara chingopinda nyaya dzisinei newe every time My one and only husband. Hello. Should I say? Boy. Bozo. Wakagara zvakakuno. Mbofurwa nemhepo zvangu. Are you okay though? I'm okay, I'm fine. Just thinking of you. Sure. Nice one. Okay. Weather inenge iri nani hakuna zuva rakanyanya. Handika plus pana pari kutonhora. Ndaishosha kuti uri kufika. Otherwise, big. Bo. Oh, nice one. You're looking beautiful. Sure. Ndakafitwa iri nesketi. Yakufita singaite. Thank you. Kota varora kudai tichida kumboedzesera kangupfeka pfeka. Aiwa, wagara uri fashion. Ndatomboiswa tattoo rimwe apa rakanyorwa kunzi Steve. Ndo rongonyorwa kunzi Steve. Ndine zvandandichifunga ka. Okay. Kana tichibuda pandozo tinobuda. Ndikukumbiro $500. $500 iyi ndoda kuchinja zvinhu zvemumba, maplates, ndotengawo stove new one. Especially stove. Stove hainyatsoita kuti vanhukadzi tishandisirane mudziyo ka ndonzi
ndochoti ndomapiwa ndopiwa racho kandomapiwa saka ndo panoti mukadzi saka tiri kuregerera zvinhu just because tiri kurarama tiri muharare chevanhu chiriko hatiri mangwana inozomuka yangozi kuvana vedu. But you're right because it makes sense. It makes a big sense. Hai papa unofunga kuti ndopandozokudira manje aiwa papa wanyatsosenza logic jeje so sauda kutenga chini stove what stove dotenga stove what else nemaplates wanichangowedzera wanichangotenga stove ka 4 plate gezira redu but ma 4 plate kanoona kutenga kana 150 500 aifuna kuti inanyanya aiwa ndatenga pane yandakaona hangu iri kuita 340 yakasiyana iyo yakanyatsobuda zvakanaka dziriko mazuvano kwete so ndatenga 340 ndobva ndazowedzera zvimaplates nemamwe mablankets okuti oti tikufunga ndani ndatambo anogona kungoerekana adzoka izvezvi obva ati ndazvitira magumbezi angu tinorara takafugai. But you're right because inini I was even thinking ndagara pana kuti no zvemunhu zvofanira kuti zvizorongedzwa zvese nditi maita basa nekunzwisisa aiwa mari ndokupa akana on that issue it's very important aiwa ari kuenda tikogara ari kufambisa kudai iwana akambokwana here gari munhu abatwi nemadrugs ero akambokwana here wasina chiplastic bag chakabatwa chineiko apeno zvanenge achingonwa apeno zvanenge achingonwa iwe gari uya kuno muri kumudi kumudi musikaende kwaenda basa iwe peace mira kani chiko newe nene akugadzirisa zvipi uya kuno kushamwari uya kuno akunozotyuka makumbo epapa kudzika kani wepisi just wait ane zvinhu zvaanofanira kuti azive kana ati pani hanzi ndoera mbada mbada kudira anda kutaura dzinenge wanditika zvimatyira seko wagara right shamari svika padhuzunzwa atonzwise nyari pana panditika usati wabuda ndaona kuti wakuenda zvako handiri kuona munhu agarapo she is now my wife ndo madhama ndo vaamai vepano actually she is now your boss ndo vaamai vepana apa ivava zvese zvekuti pay and what you are going to ask from her nekukudza basa rese rinenge chiitwa panapa everything actually she is going to control everything because inini I'm not always there handiri kupanzwa uyu uruti uyu here ufanira kuti ava because vatoo madhamu vatoo amai vepano handikuona kuti handapfeka uniform so baby you have to ndio watu responsible you have to make sure kuti basa rese ririkuwa zviri bhori sekunanda time yacho kazhinji handitoda tomonitwa then panyaya yemari zuva racho narasvikawo unongoziva kuti pamari yake ainyaya dzacho haanoziva kuti ndoimbi business aiwa in control uruzvinziwa rigara aikona kutarisa kundoro aiwa kana ade ndiri kutooni kinangu saita dzimwe dzasaita alright ndo nyaya yatopo tagoshamisika kuti mwari anoshongedza marombe aiwa zvinokudzwa chiwonewewe wakuti marombe ndiani aiwa kungotaura aiwa inhikika ikoritivo kuti mwari anosimudza marombe kubva muguru ayo ndizvo zvamunhu akangoya ndakatarira nga itsoke yazvo munhu akangoya ndakatarira itsoke uyakatarira zvina basa rese aiwa itsoke ndozvatondikambisa aiwa akashinga apashinga so long waziya chiti zviri panditi aiwa itsoke aiwa apashinga zveshuwa unofanira kutorespecta ndo madhamu ivava aiwa madhamu boss notenda paona paanga akashinga zveshuwa vanoda hope zvavo tsuro kurana kwacho yes kurana kwacho boye zorora kunyama inenge kubva kunotogara makanita mukai ndikudzewo nyaya dzangu naise kudzo munobvunzwa kuti paniko dzese dzamakaita kusei steve asiri kunyatsoita action kurausora monzi vake vakasvika pakuenda vasi vaundioneka ndezvizvi zvatasiri kutarisa hanzi yaivaita emergency ndakubudza kuti atone relationship kanguva isengisa effort kuna monzi vake apa vongoenda vasina kutooneka ine ndaitokumbidza kuti achaudza monzi vake kuti adaurora inini votowandirechi kusei asiri kusumudza musoro nyaya kundiroora ndibatsirewo pakuti ndizive kuti chiani because ndaita mhiko dzakawanda sofa asi busy man chii zvazvinoitwa
ngachindiroora kwa munhu kanikwa zvautaura zvinhu asi ndo zvazvinoitwa here tambo akaenda saka chikumisa chii mugara makarara kaendesa tokumataneta masikati amuronzi mamukasi uya uchingotaura kuti chakati muronzi mamukasi masikati murunzi wati zuva racheka nyika yenziri kumahwani mutora zvonzi anzi mamukasi uri muchiki kudai chiko naye ndikubhoikana kana iri kuli naipisi nyaya yako iyoyi itori fani nekuti ndakakuudza kare zvinhu izvi ukarangarira paise patakatanga procesi yese ndakakutaurira ndikati chauchaita chinowana simba kuburikidza nemaburitsiro auchaita uye nesimba raucharatidza pazviri handina kudaro samuroti chii ngonakaima musapekutaura totopedza kanguva ndangotira chinhu waitaotaura kuti chakati vhema ngoti gara tori pahasha handikubhoikana hasha hadzina ndima ndikutaurire muzukuru uchindoona ndakadzikamira zvandakaita izvi takatombotanga tichita hasha dzidzakuita tikatozoona kuti hasha dzibatsira sikuteerera zvauri kuudzwa ndokune pundudzo mugara taurei pane problem wai zvinhu zvisiri kufamba musarambe muchitaura history nhoroondo muchitena panguvatora muri kupaziva ingotaurai kuti pisi chakati kana kuti pisi Steve asitaura nyaya dzekuroora nekuda kwezvakati kwete kuramba muchingo please ndipapo Steve asitaura nyaya dzekuroora nenyaya yekuti ruoko rwako rwakaita rupfupi mari yandakakutondipe haisiriyo wanipa mari pamari yandakatondipa ndakakupaakafamba nezvaka hazvina kufamba here hapana mazuva ndakupai shoma iro ndakupai 400 ndakudze ndikati mari yacho iya muri 3000 handiikwanise ndosaka ndakatoburitsa iyoyo yandakakwanisa ndakatorwisa ende mudai mukuzoti ndakatobira Steve mari iyoyo zvoti kutora kuno kwatofungidzira kuti tamba akaiba chakaita kuti ukwanise kuiba ichocho ndo simba racho asi zvazvinoita ndezvekuti iwe unofanira kuti unze mungava iwowo wedare mungava iwo wandakataura ukasvika zvese zvauri kuda iwo zvinoitika hakuna chinhu chinouya nyore panyika ndikutaura so pane mari yandaisa muchest of drawers serious here yeah ndaisa Steve thank you shamari thank you so much shamarika handizive shamari because papa naitoona kuti handisi kusununga ndikadangobata poto yatambo ndikada kubikira pasito patambo ndotofila kuti ndikubikira papoto imwe mukadzi ka ndotonge ndiri useless waitako saka alright saka okay keshi itorimo saka bo zvekuti but handiti munhu azoita useless fanike zvaita reckless actually fanike zvaita tambo zvokuti ndomupa mari zvinhu zvatengwa against mari uno zvinhu zvakatosiyana kana pakanzi parotengwa stovu nechakati nechakati izvi zvino izvozvo ngazvirepo zvione kuti mari yabuda nezvinhu zvazobuda zvikuenderana kwete zvokuti munhu unongomupa mari uzonga wanzi pa500 munhu anouya netumapoto 2 batoti mari yapera vanenge atenga zvichidhura zvichidhura kupi kona amai vake anga singabviri kana amai vake mari yatodhaivhitwa chienda aitononga mheunge munhu akashandiswa kushonga naamai vake inini kana kuri kunzi ndingatoshandisa mari neitoshandisa namai vako ipapo ndopaunoboona kuti ukaura usakona kuti ngokudzwa ndatoendesa grosari kumusha ramai ndokona kutokudzwa kuti ndatengera amai maplate mapoto izvezvi tasariwa nemari yakati naizvo chimwari ganimborara zvangu panapa zvangu mira Steve mira kandiudzwa hope kanai totatamba muno mhere muno mune secret ipamedu kanti timbori tu kana ndoziva but gara ndingachitambira kwake kugadzira ndinonzwa hope ndichana mira time bo ndipoka kushina nice Steve kanai mira kasi mira kandikunzwa hope plus ndine minamato yandainchi tanga kunzwa hope ndichika kuspendo time aiwa haitsinyeyo chokwadi ndichekutika ndine minamato yandokuita sei yandokovaka neminamato zvekuita kutobuda kana mweya aiwa kana munhu uchivaka munamato wakufanira kugumana nemurume aita nyama imwe chete kasi ausati wanibvisira Steve atombori spect yedu munamato nchikutimwetisi kuva kutonga uda tobuda tindomboona kuti ndimbowedzera tubhiya twaundoona ndichimbonwa muno dani iyalo chawaona jenda
Kaupe mazira akaita munyorwa Nei. Sekuru tsuru mukutsvage muno. Unanza namboona kuti unikana kwakadai so. Ini kwana ini. Mukutsvage muno. Wakuvharireko. Hamuna kuonekwa naSteve here kana naGari? Pana munamboona apa usati. Uko kunozva kunopfuura mhepo kudai so. Pesa ponoswera wakandipfiga ndiri kuseri uku ndasingazivi kuti pana pakanaka kudai. Apa comfort ka. Kwenda uri boy. Aiwa seko. Takataura nyaya dzenyidzi kuti musapote muchiuya kwese kunongwa kumana akuze kuti kune kunongundiani. Kumbovhurwa kwangu nemhepo zvakaipa. Wandingotindira zvangu tiriwo kapapa kako. Pamba pani nesekuru tsuru Steve aripo izvi zvisingamude. Steve ndinomuona. Aripo kana atobva kubuda muno ndosanga ndikutoshamisa kuti muri muno muri kutsvaga. Imwe ndakataurira nawani sekuru tsuru ndikati musarambe muchitendera pamba. Imwe ndakataurira nawani simukai kana ina. Simukai mani ndinokushatirisa imani. Simukai mani munondibhowa mani. Simukai mani. Peace. Ibomira kana wakada kutanga kubata uchibata jira ire. Takupesana.